what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Vanachimbwido vane basa ravakaita munguva yehondo, basa rakabatsira zvikuru kuti hondo ikundwe. Vaine basa ravaita rekubikira makomrades, rekutumwa nekuitawo zvimwe zvakawanda. Iye zvino ndakagara ndiri kuno kuFeatherstone kupimbi navamwe amai vakanga variwo chimbwido panguva yehondo. Tinzwa kuti nemagandanga vakasangana sei. Amai makadi? Tiri pangu makadi. Tiripo isikuru sei kuno? Ayo kuno kurinaniswa. Anditika. Zita rekuberekwa ndiani? Tinonzi Chipo. Chipo Zvidza. Chipo Zvidza. Kumusha kuri kupi? Kumusha kuri kuirisha kumafamuko. Okumurisha kumafamuko. Anditi ndiko makaberekera? Ndiko ndakaberekera. Mumuri makaberekwa muri wangani? Takabereka takawanda, takaberekwa tiri 9. Amai amwe chete? Oh. Saka imi mane vangani? Ai ndakangoita 6 chete. 6. Makakundwa ne3. Ndakakundwa ne3. Anditika ndikukurira pawirisha. Ndokurira ipapo. Ndokwenda kuchikoro kuwirisha. Anditi. Tinotenda. Magandanga akauya gore ripi ndi kana muchiri kurangarira musi makatanga kusangana neanonzi comrade? 1977. Ndopa akapinda muwirisha. Achinzi magandanga. Saka ini papo ndanga ndane 15 years. Saka chakandiita kuti ndisangane nevanhu inyaya yokuti ndikuda kunoona zvazokuti kuti anasi ndoda kuendawo kupungwe iko ndoda kunodi kunoona ndobva taenda kupungwe kwekwe. Tasvika kupungwe kwekwe vaita pungwe yekusvika kuma3 vabereki vodhisimisa kanzi vanonzi musikana wese ngasari pano ndokusara kwandakaita ikoko ndokutotanga kwazvo. Saka vakava kuti vakatouya ndaive nasekuru vangu mwana yanzodzi yamai vakatouya taideedzwa totoenda kubhesi. Nguva iyoyo vasikana vanga vakawanda vahombe ndovaibika isati vabatsira kutakura tisaitora mvura yekumwa tichiendesa mvura yogeza maoko meso kugeza miri tisaiita izvozvo zvemvura nekuvatandadza tiri kubhesi. Ndora takatanga tichiita iroro 77 iyoyo. 78 tanga taakubikawo. Tanga taakubika hondo yanga yakupisa kuti dzanga dzaakurira tichitiza tichiita sei zvakawanda zvaiitika ikoko. Ngati pakaita mumwe mutengesi pandakatanga kuona kufa kwemunhu ndasingazivi kuti munhu akafa akaita sei. Takatanga kuona nemutengesi. Mutengesi iye akatengesa. Vana vake vakatosvika kumba kwedu vakomana vairi, umwe aita form 3 nomwe anga aita grade 7. Zvikanzi magandanga ari kupi, vana mbizi varipi? Ndanani vana muchiri kurangarira? Vana vemutengesi uyu ainzani Matongo. Tikati iwe magandanga atsvagwe. Vana mukoma vatsvagwe, unovatsvaga unovadii? Zvikanzi aiwa tanzi tambaba tivatsvage. Kati ameno satizii ndobva todarika ndobva vaenda. Saka tagara ndingati kwakwa kuma11 makomana dzanga ari kune imwe nzvimbo inonzi Chemunenzva mukati kumapurasi kumberi uko. Ndobva taona ndege dzauya futi dzakunzwa futi dzakurira titi pakafa makomrades ikoko 3 nana Mujibha nana Chimbwido vakafa ikoko. Saka makomrades akazodzoka kuno kweduku vashota vavashoma. Saka vanhu vaivanga vasingatauri kuti kunofiwa imaingoona kuti parira futi pane zvaitika ende futi kana vaenda vakasangana paipai
vanosvika votora vamukuvo vochinjana zvokuti munongozona pana vamwe wakoma mukoma mutsva akutokupaiwo zita rake ipapo. Saka kwakafa vanhu vatatu ikoko nana Mujipa nana Chigwidu. Saka vakazoziva kuti mutengesi ndiani, ndiMatongo anga ari kuno kwedu kuarea kuno. Kwateta Pungwe vabereki ngavauye vakakokorodzwa kubva parwizi ruri kusaroko runonzi naChungwi uko kuna maranchi mapurazi mahombe aya. Vakakokorodzwa vese vanhu vakazi ngavaungane. Saka iye Matongo uyu Pungwe yekutanga yanga ine vanhu vashoma, yechi2 takuzoenda kumba kwaMatongo ndiyanga ine vanhu vakadi vakawanda. Saka tiri paPungwe paya zvikanzi vaMatongo vanga vanotorwa, vakatumirwa naMujipa, vanotorwa nemhuri yavo. Vakauya paPungwe baba. Vakauya vakanotorwa. Kungouya pekutanga vakata zvokutozotumirwa vanhu ka ivo vasinga bheseri kubhesi kwedu vari kwerimwe bhesi. Saka vakatumirwa vanhu zvikanzi ngavauye nemhuri yavo nemagumbezi. Mamagumbezi atinopiwa ane tsvina, amai Matongo ari simati anenge achinhuhwira sefi. Ndobva vanotorwa uye ndobva vauya vasvika zvavo vatogara. Vakomana vanoimba vachimba vanorwerwa vaiva chenjera vana mukoma vanora. Unosvika padhuze apa unongezera nepfuti chamboita sei kuzoti vanhu vakutisimudzwa zvikanzi vaMatongo nemhuri yavo tombosara nemi veruzhinji kudzimba. Vanhu vainda tasara navaMatongo vaya taenda kubhesi kuya. Indasvika ndatopiwa basa kwikwi rokuchengeta mai Matongo. Paive nemuroora naivo baba nevakomana avo nezvimwe zvivana zvidiki zvakaita sezvizukuru zvangu zviri pano, chikomana nechisikana. Saka baba vakatorwa vakaenda seuko kuri maoko ndokwakuine imwe positenga iri ikoko vanogara ikoko. Taona baba vakurohwa ikoko navakomana navo vari kurohwa. Muroora adedzwa, muroora aenda kwikwi. Vasvikobvunzwa zvikanzi baba vakambobuda, zvikanzi baba vakabuda. Vachiti vanoenda kupi, zvikanzi vandibikire tii, ndoda kubuda. Zvikanzi baba vako vakabuda vakaenda kunotengesa. Mari yavakapiwa $11 pakudeura ropa. Muroora uya abva adzoka ndobva svikogara. Mai havachakwanisi kufamba, mai vakuita mudumbu. Saka ndaisimuka ndovaperekedza todzoka, ndingati kuma11. Zvikanzi anofanira kufana 11 nokuti ndo kusvika kwakaita ndege kubhesi. 11 ichichaya Matongo achiurayiwa. Tazodedzwa paya. Vamutsei vajesadza vakarara. Usvikobata kudai havafemi ava. Vakatovabata? Takabata. Munhu akafa uyu. Kaiko muri kuramba kumutsa? Vamutsei. Havasi kumuka. Achivasiyai vakadaro. Zvikanzi vanhu vigwa kubani. Vakangochererwa kagomba kamwe kaye okungo munoziva zvehondo tengesi. Takaswera ipapo ndopazokokorodzwa vanhu vese ndobva tazoenda kumba kwacho. Taenda kumba manheru ndobva takanzwira kurira futi kwepfuti. Nguva yese zvaitange majokisi muziva zvaitonakidza ngoma ichiri vanhu vaitamba redhiyo vanhu vachitamba. Asi ipapo ndopakatanga kurira futi. Svikari nemunhu anga agari pasi hausumuki. Ukasumuka unopinda mucrossfire. Saka vanhu vese takagara pasi. Pakatozara vanhu ivo vachibva vagadzikwa line. Saka patakasvika isusu mai vanga vasakwanisa, vana vakomana nemuroora uye vairohwa izvi kuti vasazokwanisa kutiza. Vaiswa mumba kudai ndobva vazobudiswa ndoiswa panze. Vagadzikwa panze kaita kutanga basa redu ndobva futi yarira. Vese vanhu vaya varara pasi. Mwana akaramba achichema. Mai vake vachimati hei muri mupenyu here, zvikanzi ndobva amuka mukadzi achibva agara. Kaibata mwana wako, vabata mwana wake. Ndobva futi yarira futi. Akazira kubayiwa nebhaindeti. Takatarisa nemaziso achibayiwa nebhaindeti kudai. Bayiwa kudai richibuda uku. Mwana achibayiwa uku. Saka ichi chikomana ichi chakatiza. Ipapo chakasumuka chikatiza. Chikabudira paFeatherstone. Chimusikana ichi achiri chidiki chakanga chiri magumbezi akanga ari mumba. Saka vanhu vakanzi vanoda magumbezi torai, vanoda zvinhu pano ngavatore. Vakada kutora vakatora. Saka chimwana chiya ndipo chakatevera mukomana ainzi Mashinga idzi. Kunopfuka waya kuenda kwaaigara. Ndimirire musandisiyawo. Saka vakadedza kuti pane vana vaviri pano vatisina kuona. Kana anenge avaona ngadi ngavachengeti.
ngavachengetwa. Saka musikana kakazochengetwa panext door ipapo. Aka kamukomana zvakatiza kuenda kuFeatherstone. Kakanopa ripoti kuti ndine vakoma vangu mairi ekemina Sydney vari paHwahwa prison makadijeri. Ndikumbira kuti vazonditora, kakapfurwa gumbo. Vakadaidzwa ndokukatora kuenda. Vachinodzoka vakadzoka nako. Ndovasvika pamba, vaya vakapisirwa mumba. Ndovakasvika pamba uka ipo panapa ndo pakarira bvudzi dzakadai. Asi musikana ndoziva kwaari. Handi pandirofungidzira ikoko tinomwana. Saka mbuya vaya vakapiwa mwana vakachigara vakamuvharira mumba. Kandi mwana motomuvharira mumba asaonekwe nokuti vamwana hasha vanogona kumuuraya. Saka pamba ranga ratoo dongo. Dongo zvachose. Ndobva angosvika payadhi pavamurwira next door wavo. Ndobva kamukomana kadaidza kuti siziwe. Adaidza akahanzva kuti kekeke. Kaikaive mumba kakavharirwa nema zvikanzi ma. Zvikanzi buda. Vayambiya vatiyo. Masoja asvika paya. Tora baba vepo kuvarova. Kwakuenda navo kwakaiswa matongo kusango kuye. Kwasvika kuya kuti vavabate vabva vatya. Vakavasiya. Asi vakavaona kuti vakaiswa apa. Ndovavasiya. Ndobva kamwana kaya kanobva katorwa. Ndobva vaenda. Vatasara zvedu. Honde ichingopisa. Iye mutengesi ndiye akaratidza vanhu kuti vakomana vanouraya nemhuri yako kana ukadi ukatengesa. Ndingati pakatourayiwa vanhu 3. Kwaiti pane mumwe musha. Nepano pane mumwe musha pakangozourayiwa baba wacho, asi vana mai nemhuri vakadi vakasara. Saka tadaro ndo patakagara. Honde yakaramba ichipisa 78, 79. Tikauya kuno kuista ichifamba nesection yaisvika kunoku kumugana wemabhunu nemaapurasi. Saka tasvika ipapo tatobvisa zvedu pamwe. Ndobva paita baba vepo ndobva vati masoja. Saka isitaida kunodzosera mapuletsi kumba. Ndobva vati pasaini kuti kunechi nemasoja. Vatadzokera kuti tasvika totane masoja. Zvikanzi aripi? Tikati aripo pamba ipapo baba iwa atosvika. Vakomana vati endei. Vanomarovera ambushi pamwe panonzi pachitapa. Saka varovera ambushi ipapo dzakarira futi. Dzarira futi ngati pakafa comrade 1 papo akakuvara akashaya help nokukurumidza kuti akafa. Vamwe akakuvara ruoko. Isusu takakrora tichitiza tichienda kwatakati ndizi GP kwatakaenda. Ipapo ndege kaya kati kachibhomba kuti saka mwoyo wedu akararamira mvura. Zviya zviripo zvinoita mvura zvegreen izvi akavharwa kudai ari mudziyo. Kusvika kwatonhorera akazobuda takazonosangana naye kumberi. Tisakazosvika tonamanura zvinhu zviya tichibvisa. Ndobva tatosvika ipapo kwatakatanzi tiende chibaka sadza chibva kwabva kwatanga kunaya. Kwaingochinja kwatotanga kunaya. Vatotobva payani vatatoenda. Tikaenda kumberi. Tainosangana nevamwe ikoko. Takanosangana naMujuru. Ndiwo takasangana naye ikoko. Tasangana naMujuru. Mujuru wakangoti vasikana vese vari pane tail line kudai nati mbude mutail line. Fataita line. Saka vaingoti 1 2 3 pindai. 1 2 3 pindai. 1 2 3 pindai. Tikamboogara nevamwe kandi kunonzi Gandami. Munopedza wiki tiri ikoko kusvikira ndazonzwa kuti vamwe vangu vandaiva navo vari padhuze. Ndibva ndakumbira kuti ndiri kumbira kudzokera kupi kune vamwe vangu kuno kwandiri kwandikuzivi. Ndibva ndadzokera. Saka kwakanga kwakaipa. Aiwa vanhu vakanga vachifa. Asi ndambosangana nedambudziko. Musi wandaifanira kusangana nemasoja zvokudai akandibata. Masoja akaya akakemba pamba pedu. Isu tati ndandisipo. Saka tati padhuze pa ndingati next door nekwana Mutambara. Pamwe panonzi pamapako pa next. Tikanzi enda unotora kumukaka kumba kwenyu. Saka enda kangoita zvivindi zviya munongoziva kuti vanhu mukajairirana. Vanongoti mukoma ina ndini. Tikanzi kuramba kutumwa. Ndikati handirambi kutumwa asi moyo wangu uri kundirambira. Handidi. Ndichiramba kudaro. Ndibva atosvika zvikanzi pazvidza paita masoja. Pana masoja ipapo. Saka masoja iwayo
akapfigira vana mai mumba, akabata huku, vakabika, vakadya, vakabva ipapo vakaenda panext pamhiri, vakapfuura umwe mukomana ipapo mujibha. Vachizouya futi kuva kudai vakabata futi umwe mujibha papi ipapo. Vese vavakabata ivo vakafa. Ndo gurupu rakapfuura mukoma weava first born yomba mavo ndopakapfurwa ipapo namutambara mukoma wavo apfurwa. Saka ivo vadaro vakabva vazotendera kubva vakwidza kuenda kune rimwe gomo, uko ndoko vakazonopfurwa manje. Koko ndoko vakapfurwa masoja iwayo akafira ikoko, akafira ikoko. Saka uyu mukoma wanamutambaro akabatwa nemasoja, abatwa nemasoja zvikanzi toda kuti musunge ngoro nemombe pano pambapa, unotakura bhodhi masoja ari uko nengoro muchiya nokuno kwakachena uko. Saka vakabatwa nevamwe baba. Saka mombe iyi yaJongosiya yakabva yatiza mombe yepamba paya kutiza zvokuenda. Saka baba vakati iwe Mwari wedu nemudzimi yedu John yaita kuti tirarame, hatitize titevere rwizi takadai. Havatevera vari kutya, ndosaka vatuma isu. Uya John vati kana ndoda kuona kuti masoja acho akafa mangani zvauya vakumaisara nemombe iya kusvika aidzora aibati vaiva tenda oga. Achinosvika kuya vatakuriswa zvitunha zviya vachieseswa kurodhi kumota dzavo uku vapedza ndobva vakangonzi kwidzwe mota pichana kwakutendera kwakutopfuura kumba kwavo kwana John kuti vanga vari kurodhi ndobva vanzi burukai chiendai panomwe mukomana ndokusiyiwa ipapo. Baba wangu asingazivi kuti John akafa. Saka vamwe vana maiwo makombodzi akati hoto yaitika iyi yafa vanhu vakawanda. Vana mai fambai muchitariswa kuti batsire mutarise vana vani vana venyu kunyanya vakomana nevasikana. Saka pavakafamba vana mai vaya pakanzi pana vamwe vanhu vari apo vanofanira kutarisa vakaziva hembe. Uyu ndi John wakwamutambaro uyu, sheti yake yewhite nebhandi rekumwe mabhandi aita sekurukwa so netirauza rake reblack ndiye chete. Vadzoka kuna baba kati kuna Mutambara handei motibatsira kuti tionewo vakomana vari apo. Ndobva vasvika paipai zvikanzi uyu tatiti kutoremo nemwana wenyu uyu. Ndobva mboti asi zvikanzi ndiye. Ndobva vadzokera kumba muziva nokuru vadzokera kumba kotasa hembe vai mumba vakaona zveshowa hembe idzodzo hadzimo. Ndobva vazitora mwana wavo asi saiti vongoita zvokungodai pagumbezi kudai kwakunocherera. Saka zvanga zvakaoma. Saka pakazonzi hondo yapera makanga muri kupipa? Pakazonzi hondo yapera isi takanga tiriko kumba. Taive nemakomboti dzaingobvisa saizvozvo kana vakaenda votomboenda kumba. Nogona kusvika kumba kudai votosvika muchibhoti vana mukoma uyo votodi todzokera. Kana kuti musati matobvapo pamunosara muchikilina paipai vamwana mukoma votosvika mototanga kutobika futi ipapo. Saka ndo vakazokuziva kuti hondo yapera? Ndo vakazotaura kuti hondo yapera. Takuita sei? Takuenda kumasimple points. Saka ivo vakaenda kumasimple points isu tikasara. Saka pamusha pachitongo apa pakamira sei? Pamatongo sorry. Pamatongo pakasara pari padongo. Danga remombe dzavo dzaingozvifudza zvega. Panga paine bhuruhombe ranga riripo ndo raitungamirira dzimwe dzobuda dzinotsvaga mvura dzomwa mvura zuva ridoka dzodzokera kumba kwadzo. Pane vakazodzoka? Vana vacho vakazouya. Iwo magadhijeri iwayo akazouya. Akazouya varipo izvozvi. Alright. Saka ndonzwa kuti pane time inombonzi vana Chimbwido vada kuvhetwa, munomboendawo? Takatovhetwa tikapiwa marisiti. Mangopiwa marisiti? Ndopazvakamirira ipapo? Ndopazvakamirira ipapo. Saka dzimwe shamwari dzenyu dzamaibika nadzo dzakatsakatika munguva yehondo ndanani? Kwedu kusaidhi hakuna musikana akafa. Okay. Hakuna. Ko vakaenda kunorwa hondo pane vakati takuno isa kuenda kuMozambique kana kuZambia? Wakaenda kunorwa hondo umwe musikana ndowe pamanye kwamaburutsi kumaranjiko kwainzi Geti uye akaenda uyu. Akadzoka? Akadzoka. Ari kupiye zvinezvi? Iye zvino handizivi. Handizivi kuti kumba kwavo nekwedu kwanga kwaka kure nakure. Asi kudzoka Geti akadzoka. Handiti. Saka chamungade mimi sana Chimbwido kana kuti sachimbwido chipo Chimbwido chamungadi kuti hurumende kuitirewo kana kuti kutendewo kana kuti Zimbabwe
iri kutendewo nechi? Isu tanga tida kutendwa nekubatsirwa zvakafanana nekuti izvozvi patiri panapa hatina mvura. Mvura iri kunetsa. Tiri kutochera mvura kuma next door. 1 taida kungotendwawo kuti vakatibatisawo kana imari yokuti ndikwanise ndikawana chivakwa chandinoita kana kuti kuvaka imba yandoziva kuti nyangwe ndikafa vazukuru vangu vanoti mbuya vedu vakarwa hondo ndo vakaita izvi. Zvandinoshuwira izvozvo. Handiti ayo ndatenda Chimbwido Chipo. Ayo mazvinzwira mabasa akaitwa naChimbwido Chipo kuno kuFeatherstone ndokwatiri pazara nhasi. Kana uriwo Chimbwido, kana uri mujibha, kana muri vabereki makabatsirawo panguva yehondo muchishuvira kuti aiwa inini regai ndimbotaurawo kuti nhoroondo yehondo yakafamba sei, tibatei tironge tione kuti tingasangane mutaurewo nyaya dzenyu. Ndakamirira Zim News Beat TV crew from Featherstone ndinoti aiwa ngatisangane mune mamwe maprograms. For now it's bye bye.
For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Taigara mumakomo Zimbabwe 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 manya manya takabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe Zimbabwe manya manya takabatesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumakomo Zimbabwe manya manya takabatesa